for tuning into Zim Newsbeat TV. Chauzana tuende mepe kwenye. Anza mzukuru wangu Manyara arikupi. Anza mzukuru wangu Manyara arikupi. Anza mzukuru wenyu amuti Manyara ndimuzive ndeta pwere. Babaje mwayu. Anza Manyara. Babaje mwayu Manyana. Mwayu uno ndafikira uno ni nana wake mwayu. Ni bano ndina tete wake ni bano ndafu wake. Adamana mbaya babake na babake mano na sisi ngine bano letu agora lewani ndipo tunafuna ndio tembo wanda ni bano ndio ana kuzuzika ayo awa shit ndio letu hapo Shakana lewani timbe Wananga kubonera. Anza pazuwa ni bano ndafira pazuwa. Anza vanongo uri kutambura ndikafira pazuwa na zvino ndiri pazuwa. Zvinotoita sei? Tichite dani? Imwe ndimwe muri kumpepo kumwe kumumaliza vhuto zensenezi. Revani timbe amwana arondore njira iponi. Revani mwepo ndimwe muri kumpepo kumwe kundimwe mbapesa zensenezi ife tunapesa lini so revani timbe tufuna njira kuti tikhala kurondora. Mandinzwa. Taurai. Nikuona mwanangu alipana huyu ndiwepo Arinetso mwana kupana kwa Manyani ndiwepo Chadidi agora Manyani ndikumona lini pano lini Zvakanaka hanzi ini ndakafira pazuwa na zvino ndiri pazuwa zvandanzwa ngoma kurira pano ndatiregai ndiuye pane vamwe vangu nditandare nevamwe zvino pandasvika pangoma kuti nditandare nevamwe ndaona mwana wangu Arinetso uyu mwana muzukuru wangu anonzi Arinetso mwana wamenyani asi ndacheuka ndatsvaga menyani pano handina kumuona ndiye kusaka ndiri kubvunza naiwe Arinetso ko menyani ari kupi pinduraiwai ati menyani paribe asara kumuyi hanzi menyani hapana asara kumba ndako obonera wana wangu ndibana obonera wana wangu hanzi menyani hapo asara kumusha ku Mozambique obonera wana wangu ina obonera wana wangu ina obonera wana wangu apa ari kuti ende Arinetso watambudzika chokwadi ndaona uri kutambudzika kufamba kubva kuMozambique kuya kune kuZimbabwe kutambura kwauri kuita uku ashitetani Arinetso pankhani ya mwana tiuzeni pankhani ya mwana takukumbira kuti tiri kuda kuziva kuti Arinetso kutambura kwaari kuita pane nyaya iri kunetsa nyaya yemwana wake Arinetso ari kuti mwana ndewake asi dare ratateguru rikati mwana haasi waArinetso mwana ndewatezvara vaArinetso saka imi muri kumhepo tibatsireiwo kuti tizive kuti mwana ndowaArinetso here kana kuti
Mwana NDEWANGWEMBA. Arinetso hapana chaari kuziva, haana maziso anoona zvakavanzika. Imi tateguru vake ndimi munoona zvakavanzika. Tibatsireiwo tizive panyaya yemwana kuti mwana ndewaArinetso here, iropa renyu here, kana kuti Ngwemba ndiye akaita bonde nemwana wake akamumitisa akazvara mwana uyu. Ndibeshakulala ndandobwera ndichiti ndionana nasekuru ali pano ndondati ndiwe hazina ndinachekutaura ndakuuya chete kuti ndionane nasekuru ari pano chete. Zvakanaka, sekuru vari kuti takukupai basa nekuti mudariki wenzira ndiye anotonga nyaya. Anodarika nenzira ndiye anotonga nyaya. Hanzi takuda kuti muchitibatsirawo ndimi muri kumhepo mutibatsire kuona zvakavanzika kuti mwana ndewaArinetso here, ndeweropa renyu here kana kuti mwana haasi. Arinetso, mwana ndewani? Mwana ndewako. Kosekuru wakati mwana ndewaNgwemba uri kuti chinazvo? Apa pafunikana kutota za kutoti pamwe komo ndatentali kufamba basi ninga tiri payo. Ndikada makumbukiro angu ndikada kumbukambo kuti pamwe kodi kuchitambo ninga dzanazi ninga kuhospitali kutenga wambo muropa. Alright. Uyu anonzi Arinetso ari kumira sababa womwana ari kuti ndatambura nguva yareba ndikaenda kwasekuru tasvo ndiri kuzwa kuti mwana hasi wangu. Ndoendawo kuna Ngwemba, Ngwemba havasi kutaura zviri straight vari kuti mwana ndewavo. Saka ini ndanda kutokumbirawo kutoti ndingabatsirike sei kuti kana takaendawo kuzvipatara kune vaye vanoita matest ekutesta anonzi ma-DNA tonotestwawo kuti ndigutsikanawo inini nekuonawo zvinobuda pamushini. Hanzi sekuru dare ravakaita ndakukumbira kana zvikwanisika handitoziva kuti ndofambisa sei kuti ndiende kumishini inokwanisa kuona ropa kuti mwana ndewangu here ma-DNA. Aiwa, muzukuru uyu haana chokwadi chizere, ndiDoubting Thomas, anoda kutenda aona mavanga aJesu. Saka muzukuru ari kuti inini sekuru makataura henyu dare rekuti mwana hasi wangu, mwana ndewaNgwemba. Zvino baba vemwana wacho Arinetso ari kuti inini ndiri kufunga ndiende kuma-DNA ndonokonfirma kuti mwana hasi wangu zvechokwadi, pamwe sekuru muri kunyepa pamwe mukatengwa naNgwemba. Zvakanaka. Zvanzi musukuru iwewe ndiwe unoda kuziva. Uchatibvunza isisu vana sekuru zvega ka. Pweredza tateguru tako tokurairidza kuti unofamba sei, unoita sei kuti uende kuma-NDA kwacho. Sekuru vari kuti wakasununguka kuenda kuma-NDA. Kuma-DNA. Kuma-NDA. Aiwa ka, kuma-NDA. Right, zvanzi nasekuru wakasununguka kuenda kuma-DNA. Kana wapedza wabva pachongo apa unozondoona ndokudhairekta kuti unofamba sei kuti uende kuma-DNA. Anonzi ma-NDA unozondoona ndokudhairekta kuti unofamba sei kuti uende kuma-NDA kwacho handiri. Hanzi vamwe vari kuti tokuperekedza kwaMugabe. Ndiani anoziva kwaMugabe? Aiwa, anokuziva mubatsirei kuti anofamba sei kuti aende kuma-NDA kwacho. Zvakanaka, imi tinokusunungurai. Chisumuka shiri yakupume mhepo izorora. Right, tichakudhairektai tinofamba sei muende kuma-DNA handiri. Unonzi kuma-NDA, kuma-DNA handiri.
For these and more stories, tune into Zim Newsbeat TV.